Maititi has gifted her husband pamwechete nefamily mota huru vakati yeyo Valentine hatisi kumirira musi 14 February kana uchinge wawana munhu wako anokuda ndonguva yacho. Vataura zvakare nemasingle mothers vakati kana wawana wako ndonguva yacho to shine together. Guys, she gave us a double surprise kuti zimota riri kushamisa ukuone board that is giving but ivo vari kupa zvakare kulipo section yavo uye vachiri kupora. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Regaitinzwe nyaya yacho vanyora tsamba yavo vakati. So as you all know, I have not been around much because I had my liposuction surgery at Fenix Plastic Surgery Associates. After the surgery, my BP just went up, which caused my doctors to give me a long bed rest, but that's a story for another day. After the surgery, I stayed in hospital getting treatment and aftercare until I said, let me move and stay at our place that is close to the doctors so that they can be coming to treat me from there in order to cut costs. I was discharged and we moved to our recovery home with my husband. After the checkups, this man would do everything for me at night. Check my BP, check my drains, etc. He was more of a doctor at night. Let's rewind a bit. Last year, my husband said we need a bigger family car and he had promised that he would buy one this year. I also had the same thoughts of having a family car that is bigger. I spoke to one of my friends privately and said I want to buy a car without my husband knowing. My friend told me to choose and said you can make a payment plan because the car was too expensive. After complete payment, I will collect the car. I started paying every month until January. I told my friend I would surprise my husband in February. Fast forward, my mom and close friends came to visit and I remember well my mom screaming, why did you remove your ribs? I laughed and told her not to listen to Facebook rumors. I only removed too much fat on my tummy and thighs, etc. She calmed down after learning that it's not what she had. My husband would wake up to go to work, come to check on me during lunch because I could not do much, and it really touched me. I now thought, now that it's Valentine, I need to surprise him. As usual, he left for work yesterday. I dragged myself from bed, got my hair done after a long time, dressed up even as I am still recovering. I had to do it. I told my close circle to come. I hired Kenwa Mambo Music. I decorated our place through Mama Neo Facebook. Room BP Magaya Akaweo prepared everything ready to surprise him. After all was set, I called him. I asked, where are you? It's almost lunch hour. To my shock, he said he had rushed to Kwekwe for an urgent meeting, but he was going to be back around 6. I didn't know what to say. I didn't know if I should cry. This whole preparation, for what? He got suspicious because suddenly my voice sounded so low. He said, what is wrong? I couldn't tell him. He video called, I answered, and he said, how did you do your hair whilst you are feeling unwell? What is going on? Are you feeling better? Why are you dressed up? I couldn't hold back my tears and I dropped the call. He was confused. I went out, told everyone that the person we are supposed to surprise is not coming, and we ended up singing, taking pictures by myself and others. He returned later, found me back in bed, and saw the car outside. Asked, whose car? I said, it's our family car, which was supposed to be a surprise, but you ruined it. He didn't sleep the whole night, but hey, I forgave him. He thought his wife is bedridden. Surprise gone wrong. Anyway, we thank God for our Valentine gift as a family. Next time, I won't try it again. Izvi zvinodadisa ukaona uchivenga izvi machira udamburi zvachose zvinovengwa navaroi zvinhu zvakanaka kudai. As a blended family dzimwe nguva munenge muchinida to travel together so that you blend well. Pamwe mama vane mota yavo, dad vane mota yavo, vana vanenge vane mota dzavo, but to bring the family together munenge muchinida pamwe pekuti you travel muchienda kunyanga mese mungoti muzimota ka 7-seater inokwana munhu wese anditika. So manetizens vamwe vari kufara vamwe havasi kufara, but isusu tiri kuti maishumba vaita zvakanaka. As an empowered woman, you don't have to keep on pressurizing the men kuti ave iye anotenga. Guys, mabills akawanda aya papacho zvinoda kuti vanhu vabatsirane sevanhu vawana navakura
zvimwe zvacho hazvina need kuti uve iwewe wakungogara uchispoiliwa. Manetizens vamwe vane mixed feelings. Vamwe vari kuti I hope the tax authorities are watching the exhibition of your assets. Trust what belongs to Caesar went to Caesar. Maishushu vati aiwaka poor people always find ways of expressing their jealousy. Kwa iko sanction yacho haisati yanyatsoonekwa here naimami. Vamwe vakati maitete vapindura vakati munoizivirepi? Do you even know the meaning? Vamwe ndokuti chingotudzai kuti shushu vakambodzokera kuchando ngebasa. Ndakakwira navo musi wavakauya kuno. Maitete vapindura vakati washaya imbwa iwe. Hauna kumuona mwari mumezuru kuchikoro kwatanadzwa here naizi muroyi. Sewakening to the world, muri kuratidza basa rengirozi kunyika yadzidza kufunda zvakanaka. Maishushu vangoti naiwe kondo zvaita seko. Vakati zvandataura wani kuti mota yakabhadharwa in installments. Pane vauyawo vakati maise kangundu muchiziva kuti pressure munayo wani kunyanya iyo pressure yekundochekwa mafuta nekubvisa iwo maribs. Maitete vangoti chii chinonzi ngundu? Akabviswa fat here ngundu wacho. Ibhawa repi rinonzi ngundu. Vari kuti ivo guys we make our own decisions because ndisu hatipiwe pressure nevamwe vanhu. Ukati handingasaririka regai ndinobvisiwawo mbabvu. Vataura zvakare vakati kuzvaunenge bishu svino wani wozviye uri bishu risina fundo. Prophetess Tino vafara zvikuru vakati congratulations Mrs. K, you deserve this and more. May this be the year called you. Last year God soured you high. This year may you take over the world into the new body that is fire. I'm here for the body and the bigger body. What mama muri kupisa. Vamuondo vazoti miviri yenyu yekusona-sona nekucheka-cheka boa here. Anyway, congratulations. Maishushu vati tokudzidzisa here toita zvekudiko. Dzokerai kuchikoro and learn about these things. Musangojomoke ipo pano. Sezvatambotaura zviya guys, hate nezvimwe zvese aside, maishumba vari kushanda for a convict, for someone who went to jail and came out aiwa vari kuita zvinodadisa. Gifting the whole family a Valentine present zvinhu zvinodadisa zvakare. Maitete vambonyorera tsamba kuma single ladies vakati ma single way ukaona murume anokuda zvese nevana vako ndapota muremekedze. Kune vakawanikwa kechipiri kana kechitatu akasosiya vana kwambuya achiti murume haade vana anoda iye chete. Kune wandoziva akauraya mwana hanzi nemunhu wake ndokuroora asi mwana wako handide kumuona. Iye kwakunokanda murwizi nekuda kuwanikwa. Hapana asingade kuwanikwa asi koshesa mutoro wako pakutanga. Vana kumberi, love kumashure. Ndongodawo kutenda baba wekwangu. My husband vakandida nemutoro wangu ndikavadawo nemutoro wavo. Kwedu hakuna zvokuti uyu mwana wako ona zvokuita. Kune vana vedu ngatione zvekuita. Unotonzwa achiti uyu ndeupi? Wonzwa umoti ndi step daughter wavo. Yes, in reality step mwana wangu. Vanguwo ma step asi vana vavo. Pa Valentine ino ndangoti nditende baba vevana vangu. Ivava handigoni navo mufunge. Ndotoita se first marriage nekuti iri kundikomborera. Inounza mufaro muupenyu hwangu. Ndichiti haleluya my husband. Aiwa vagona zvachose pamwe pacho sema blended families zvinonetsa kuti ude vana vemurume wako. Unenge uchingoda iye ari oga. Wakanga mwakuziva kuti munhu akauya nesanzo rake. Zvatakangokura tichiziva wani kuti donza sanzo nemashizha aro kunoikudiko. Tichiona chandirovazve asi imi muri kuziva zvatiri kutaura. So guys, we are happy for Maishumba for the new ride pamwe chete nemuchato uri kuenderera mberi zvakangonaka. Pamwe wokuzwanirawo murume wako machiwaka zvakangonaka. Kuma single mothers mazvinzwira hapana need ku give up on love. Otaiwa isusu hatichade takashandiswa takadai makashanda zvakatodarika. Ngatirambe tichishanda kusvika tasvika pasoulmate. Mama soulmate edu achiri out there. Iwo to give up soulmate iya yongoramba iri stuck iwo kwairi ikoko. Aiwa guys, titende maitete for doing this. Well done and congratulations.